Try kuzombo ndimnotya maloti inanditye maloti wekete nkiti tane zvake achatopisa una zvezvo zvekuti anziye musataura nezvemazita evanhu usataure zita remunhu kozi unozomupa relevance zvazvezvo ndezvekushaya zvekutodaro wangu because unoona even level rarari ana walasa ana wingidiya vakomana vakatirika chingosasa wangu and handasi chiri kupisa bro ini animbostruggle kuita million views in 2 weeks animbostruggle nhasi inini vapfana vake vari pana mafanzi ake awingi vari pana vangangotozvimba waizi vangangotozvimba matama vangangotozvimba kana mapendekete vangangotozvimba kana magaro waizi handingana basa nazvo hapana zvamunombondiita ina ndangana basa nawingidi at the end of the day ini handitombostruggle kuti kuenda mberi and that's what I'm saying kune vanhu vanonyatsoona kuti chi ramene mboeda ore mamboeda basi nazvo anyepera nanzi